Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Nhasi ndauya ndine imwe update kana kuti chiprofita chimwe zvekare chiri kubva kune muprofita mukuru wekuprofita kufa kwana aka wekuprofita kufa kwevanhu vakawanda vana kusanganisira ana George Chigowa vebhora, vanhu vakasiyana siyana anenge achingoprofita kuti ningi ndaona afa, ningi ndaona adeso. So ndaona zvakakosha kuti ndidzoke zvekare neupdate ndichizivisa vanhu zvimwe zvezvinhu zvandiri kuona zvaari kutaura, so that vanhu imimi munozogara mune kubatsirika kana mogara mune kuziva zvinhu zviri kuitika. So panapa vari kunyora paFacebook yavo vaobeti chafa mukanere vanyora kuti vision keep on coming, Harare swallowed in flooding this year. Zvegore rino pari kunzi kuchaita mafloods asina kumira zvakanaka. Ende takambotaura zvekare panapa kuti muZimbabwe munomu vane nzvimbo dzavakatomenshena kuti ukaona uchigara nzvimbo yakaita sekuti unogara mudhuze namukuvisi kune vanonyatsoziva Harare chaizvo. Kune vanhu vanogara kwakaita sekuna Riverside, pane vanhu vanogara muzasi Medwizirwe, vanhu ivavo vakagara vapuwa warning yechiprofita. Vamwewo vakaudzwa zvikanzizweni kune vanhu vakawanda vanogara kunzvimbo dzakaita sana Hope dzedze. Ukada kuenda ikoko uchaongorora kuti kune vanhu vakatozvipa pekugara mudhemu chaimo chaimo, ende ukaenda nzvimbo iyoyo uchawanzwisisa zvimwe zvezvinhu zvandiri kutaura panapa kuti mudhemu vanhu vakatozvipa vakatanga kugara waterland panhu pekuti paisimboyerera nemvura makore ese, asi iko zvinezvi pakugara vanhu. So ndicho chimwe chechiprofita chiri kuuya panapa chiri kunzi vanhu ivavo vaifanira kugara vakagadzirira, ende zviri kunzi mvura ndiri kutoiona kune nzvimbo dzakawanda dzavakamenshena, but inini nhasi ndangochuza kuti ndingouya neupdate yechiprofita. Muri yeZimbabwe panapa panonzi paCoolian TV, unozviziva kuti kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako kukomenda nekulike this video kwakakosha kuitira kuti message kana kuti chiprofita chakaita sechi chisvikewo kune vanhu.